DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Wakazviona seiko chirongwa chenhingiriri chekupuwa mota hachisi kumira vakazviita kafuti manje izvezvezve women for ED kwapuwa mota dzakawanda, mota dzemhando yepamusoro. Unoionawo senyaya iyi paZimbabwe? Ndiri kungoona and ndichiona maerrors. Ini pese pandatarisa ndoona error. Hapana pandiri kuona chinhu zvakanaka. Nenhau yekuti mota chinhu chine mari yakawandisa. Yeah. Then mari iripo yakawanda. Varume vari zvavari kuita vari kuti ivo vakapa munhu mota vobva vabudisa pasocial media. Voti mazviona tapa nhingi mota saka tivhoterei. Muri kuona? Saka tapa nhingi mota tivhoterei. Saka iwe unoda kuti tikuvhotere pakuti wapa nhingi mota ari kugara kumusha kwake. Mota inonopakwa pamba pake. Uri kuona? Iwe unoda kuti tikuvhotere nenhau yekuti wapa nhingi mota. Munhu anenge apuwa mota kauya ndiye anenge ari leader wenyu kana kuti aine chinzvimbo kumusangano. Handimaona. Saka ndiye anoita sei anopiwa. Noti mota idzi vachikumikidza mota idzi vanotaura kuti mota idzi tapa nhingi yeduka, asi haisingori yake chete ari one. Inofanira kubatsirawo vanhu vari munharaunda. Zvakaoma. Saka imondiudza kuti mimi okay nhingi apiwa mota. Mondiudza kuti hanzi inobatsira ani pakudii. Izvozvi pane paungamumudza kuti chamari ndoda kuenda kwakati ndiperekedze. Mota iyi ndeyake ipersonal car. Mapepa inenge ichidedza. Mota iyi inodedza ani mapepa? Inodedza kuti inani? Inodedza munhu wani akapiwa. Munhu akapiwa. Anogona saka ane malimits here kufamba usiku chero akada kuenda kwaaenda kana kuda kuenda kugweru. Aiwa anoenda kwaanoda. Ko kana aenda kugweru isusu tikaitawo problem tichida kufamba. Boss anofana kuti kana achienda somewhere asafamba nayo mota iyi. Mota iyi ingogara iri panzvimbo kana kuti matimi mota iri kubenefita something. Manje muri kupa munhu mota amuchape zviga zvokuti inofamba nani ende mota iyi ndiye anenge achidrive. Eka munhu apiwa ndiye muridzi wemota. Mapedza. Ndiye muridzi wemota asi inobatsira vanhu vese vari munharaunda. Haina zvainobatsira. Ende ipapo vari kuresva because ndotoona sokuti dai vanga vachitotora mari iyo yavari kutengesa mota wobva vati nharaunda yese uyai vanhu mutore $50. $50 per person, $50. Munhu wese anovhota. Vanhu voshewa mari iya yaka. Kwete kutora zimota nemari yakawanda mopa munhu one. Uenda naye kumba kwake. Ipapo kukanganisa kuri. Vamwe vosara vasina. Vamwe vosara vasina. Muri kutozitaura. Vamwe vosara vasina. Vanosara vasina. Kana ende imimi kana vato kutonzi maona mota iyi yatakupai ndenyu mese iyi. Saka muchange muchiigadha. Icho aiwa ndoda ipa undoziva mwakarerekera kuhurumende but ingotaura chokwadi kuti ichokwadi chavanenge vaitaura kuti ndenyu mese muchaigadha. Unoigadha mota iyi. Unozati vanenge vapiwa vacho vanenge zinge vane mutemo bhozi umwe anenge autotaura vanhu vanozadza mota yangu madhaka zvakazodai ndizvi handimazviona ende apuchi asi iwo pamwe havana muono uyu kuti ndo zvinozoitika kana mota dzichinge dzamuvanhu handimazviona. Kana vachiisa mota ngavaise pachipatara kana kuisa panhingi panonzi pachi kuisa kana pakembe yemapurisa kana pachi inenge itori nadriver wayo kuti aita problem kana kuti adii anosvika achiripota ipapo makiyo obva atodi driver otonzi basa ramuka. Maona kwete kunopa munhu oenda naye kumba kwake ende munoziva kuti chinangwa chese chavari kuitira kupa vanhu one kuitira kudivide vanhu. Unoziva zvavari kuita ndo kudivide vanhu kwakanyanya ikoko because munhu uya apiwa mota ari one
nesimba raanenge apiwa nemusangano achakushungurudzai munzvimbo dzingaiti zvakanyanya because akangoona anyone anenge achitry kuda kuita kunge ari against nehurumende kana kuti aiwa ndikati hurumende chinepa nezano nepati yeZANU-PF anenge ari mutengesi kuwanza vatengesi munzvimbo ndozva muchizoona vanhu vachinyangariswa paipa enhauye kupa ma-individuals maona dai vanhu vese vaingopiwa munhu aingodecida chero zvinhu anenge afunga kuti nhasi unotoda kuita chakati but paipa yakupa munhu wani kuitira kuti munhu uya akunetsei ende achakushungurudzai munzvimbo kana vari sabhuku vanenge vachikushungurudzai wekuno muchitiwa line pakuvhota paipa saka hazvina maturo hazvibenefite povhu zviri kuitwa nemusangano weZANU-PF kuti vanotora hanzi inonzi women for ED vobva vapiwa mazimota emamiriyoni maindividuals ende harisi nyika yese kupiwa vanhu vekuHarare chete kana ngoti topa gweru 1 kadoma 1 chakadaro 1 nyaya yayo bva atekeshera pasocial media vototi okay zvakwana anditavharisa ukoko vanhu vanyarara saka imwe yasara iyi chisheya nayi ma-MPS sheya nayi kana kuti mari dzichidiwa ndokuparara kunoita nyika yedu ini andambokubatai muromo pamati vanhu vekuHarare chete andinoona muHarare muya ndo capital city anditi kune wegweru anenge arimo kukadoma arimo wemhondoro arimo wechipinge arimo wenhekekiri vese karoi chinhoi vanongonosangana muHarare ari 1 andi vanosangana vanhu vakamixa Harare ine mix yevanhu saka dzimwe nguva panonopiwa vanhu vamune muchiti vapiwa kuHarare asi mukazotarisa kumisha yavo kwavanenge vatobva vanhu ivavo vane kunzvimbo dzakasiyana siyana dzavanobva munyika yemuZimbabwe ko chikonzero chiri kuita kuti ivo vape ma-individuals motikari vasingangodedze vanhu vakaita line vachivapa mari ma$20 kana ma100 pamari iyoyo inokwana vanhu vakawanda sei vachida kupa ma-individuals ndo pandine mubvunzo napo ipapo kuti vanoda kupa munhu ane sei ipapo panonetsa ivo sezvo vachiti vane vision ya2030 zvichida pamwe kusvika 2030 vanenge vapedza kupa vanhu vakawanda mota mafamilies akawanda hazvifi zvakaitika but nyaya ingoripo ndekungoti vanenge zvavanoita izvezvizvi vakangopa munhu wani obva vatoti chitivhoterai maona kuti tiri kuita zvinhu zvakanaka munyika president everyday vari kudambura ribhoni redzimotokari dziri kupiwa ma-individuals havangosiri vanhu chete vanhu vaonekwa vakavhetwa kaunongonzi vari vakasimba pamusangano vanhu vane chido nemusangano hakungopiwi munhu saka kureva kuti kausiri wemusangano iweweka uchangofa uchitambura zvachese maona kusvika wajoina musangano kusvika wajoina because muZimbabwe kana usiri wemusangano utoriwo munhuwo zvako hapana chaunokwanisa kuita maona ndo matauriro atingaita matsanangura nofunga zvanzwisisika chaizvo anditi asi nekuda kwenguva yedu ndo yakuchiitira chanje panapa saka regai tichingotora mukana unoyu tichivhara chirongwa chino vamwe vanoda kundiziva vamwe havandizivi inini munokwanisa kundifollowa Facebook page rangu rinonzi Boss Anto munoona ndiripo ipapo ameno baba tichitoka tisati tavhara toona vanhu vazhinji chaizvo vanogara vachibvunza kuti masongs amunorova masongs amunorova tinomawana sei tinomawana kupi zvakamira sei mubvunzo nevanhu vakawanda ameno kuti mungade kumuvatsanangurira kuti kudii masongs vanhu vanoziva vakangopese kutaipa kuti baba tititoka unotoiwana song paFacebook papi hapana padesiri alright saka karipo here kasongo nhasi kamudambosirawo vatariri nhasi tingangovasiyira kanonzi inoda chokwadi ichi apa ndaizama kutsanangura kuti Zimbabwe kuti ibudirire inenge ichida chokwadi inoda chokwadi haidi kunyepa inoda kuti kana vanhu moita zvinhu zvine chokwadi mukati